Cap3 is a tool to secure functional advantage for Uganda to block VP Chiwenga from becoming the next president of Zimbabwe. Sadapena macho ku chikwati chobuda chidzudza Uganda panguva ine kuchuluka kwenzi zvobuda pachena kuti Cap3 is just a mechanism which is now being put in place kuavoida VP Constantino Chiwenga. But kunokuona kwanzi VP Constantino Chiwenga is the person ari kutoona kwanzi ndiye atori development, ndiye akatoonekwa semunhu ane musoro awambichana pane Uganda. Don't subscribe or like out on the bell icon. Nendrambi ranyora achiti ukasvika pane vanhu 5 ukabvunza kuti Zimbabwe ichanaka here, unonzwa vese vachikudza kuti only Chiwenga can save it. Mapfupa amboene handa nasekuru kwaguvi aya ainzi achamuka ndo ari kumuka through our principle kurwisa Uganda. Ndo mashoko anobuda kubva pana makomichi panguva inei achiuya achiudza Uganda Manatemba Mliswa and all those who are opposed to VP Constantino Chiwenga chivatsa kuti yes, Zimbabwe ichanaka, but we assure you kuti inonaka mumaoko aVP Constantino Chiwenga just because is the man ari kuramba corruption, is the man ari kupusha kuti munyika yeZimbabwe idadise even nemaindustries mubuildwe infrastructure kuti ma-institutions ese amiririre nyika yeZimbabwe, not just only one person kana the smallest or just a few individuals. Bila comment section medu dzavura aim kuti kudai pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell icon.